Makorokoto tasanganiswa zvekare muna 2026 tiri vapenyu tine utano hwakakwana. Kana wakapinzwa naMwari muna 2026 chingonyora mucomment section kuti aiwa Mwari takaona kubata kwawo muna 2025 ngavatichengetedze futi muno muna 2026 ndimwari akanaka. Congratulations kune vese vakapinda muna 2026. Vamwe ndo vakapinda nema-back door, vamwe vakapinda vakaritarisa, vamwe vakapinda nenhembe shure vachidai. Sekuziva kwamunozviita ndo first update yangu muna 2026, ndo first video redu ndatisubscribe takupinda 200,000 subscribers nekulike this video nekuturn on that notification bell. Vadikani update yandinayo update iyo yeaudio iyo yabuda nekuna vabhozhongora vachitaura kuti iyo pane mukadzi uyo akarara nemwana wake kuti aite mari. Arara nemwana wake vapedza vazukuru vese. Zvisinei mutauro waunyimwa sembaredze kumusana. Da kusiya mchiona muchinzwa audio, wapedza kunzwa audio utaura zvaunofuna mucomment section. Ini semukomana aiwa ndiri pakukuzivisa news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Mwanakomana akafirwa na baba vake. Afirwa na baba vake, iye pakazofa baba vake angatori nevana vaviri. Aine vana vaviri ndokubva atora amai vake kugara navo pamba pavo. Sa breadwinner wa amai nemhuri yake nokuti baba vafa. Mwana uyu vakazvarwa varipo 4, vasikana vatatu, iye ari 1. Kureva kuti vanasikana vese vetoti kwaariye baba. Paakatora amai vake kugara navo akazoita vamwe vana vaviri. Kureva kuti ane vana 4. Na amai vake vari mukati mekufamba. Ndokufamba ndokunoudzwa zvavakauzwa. Akanzi uya naamai vako kwaakafamba. Okay. Ndokunotora amai vake kuenda kwaakafamba. Amai kumagunde, he kumagunde, amai kumagunde, he kumagunde, jekesa musutu, he kumagunde, kufamba uko. Vachienda kwa vakadanwa. Ndoko vakanzi amai, muri kufunga kuti muri kutambura. Hamusi kutambura. Pamwana uyu ndo pane kurarama kwenyu mese. Pesa apa ndo pane zvipo nezvipo. Makafamba kwakawanda munambozvinzwa here kuti mwana uyu pari pane chipo. Sikanzi titogara takazviziva but vanochibudisa ndo parisinga zvikanzi chipo chiri pamuri amai. Ndichagara pasi nemwana. Ndaudza mwana achazokuudzai. Ndo pachabuda kurarama kwenyu. Ndaona mainda mberi. Kana mabhazi chawo akatonyorwa pazita kuti Bhoshongora. Yes, kubudikidza nemwana uyu. Nemwana uyu but miko dziri pakati muri maviri. Amai vachibva kugara pasi nemwana. Mwana achibva audzwa. Zvikanzi shamari yatoda kuudza pana paikauma kuti gamuchireke. But patiri kuona kuti tatoiwina ndepekuti amai vako vaziva kuti zvauchauya nazvo iwewe ndo pane kurarama neupfumi hwenyu kurarama mune zvakanaka. Zvikanzi wone baba vakafa, baba ndiwo ava. Baba vacho zvakare vari kutoya vachitomurotsa mwana uyu kuti azosvika panapa. Mwana achibva anzi iye upenyu hwako iwewe pauri hongu mushoma kukuromba but amai vako chakuraramisa pari kudiwa bonde na amai vako. Mwana akura sei? Mwana uyu karisa kanganisiko zvinozvo atori mu 37 years vana 4. Okay. 37 years. Ndokubva anzi waifanira kuudza mukadzi wako. Asi chakakosha pa mukadzi wako anogona kuzviramba. But chatiruda ndechekuti izwi renyaya iyi ringosvika munzeve dzemukadzi kubvuma kana kuramba but izwi ngarisvike munzeve dzemukadzi wako. Mwana uyu murume uyu akabva amuka achiti kumukadzi wake usiku, akamutsa mukadzi wake. Ndobva amuti mai mwanya andizivi, ndarota munhu achindiudza kuti uri kuziva here kuti une pfuma but pfuma yako yakavata. Baba vako vachakurotesa but zvavachakurotesa udza mhuri yako, usazvivanze, zvitaure kunyange zvakaoma sei. Saka iye anoti ndazvirota pakutanga, pandarara ndazozvirotesa nababa vari kundiudza kuti nini ukaikwanisa kusangana naamai vako semurume nemukadzi, jira ramuchashandisa kupukuta pamuchasangana ndiro rachenda naro kumubatsira. Iro richashandiswa iroro muchaita pfuma yakawanda nguva diki. Okay. Saka zvandoda kutaura panapa ndoda kuti mberi nguva mundibatsire. Pamuri kuona kuri kuitika zvinhu izvi nokuti pane chiratidzo chavepo iko zvinozvaita kuti nyaya izouya. Ende nyaya iyi yautanga kuuya nemuning'ina waamai ava nokuti amai ava vakafa. Amai vadzoka zvakare iri hondo kumwana wavo but vakagara pasi vakawirirana vakaita chinhu chinokuwirirana but vafa kudaro taane 4 years vadzoka vakushungurudza mhuri yapera. Okay.
mwana komana audzwa nemubatsiri kuti ndozvaunofana kuita. Mudzimai wako anofana kuita sei kuzviziva. Yes. Kubvuma kana kuramba. Asi zvisvike munzeve dzake. Achibva aita kunge aroteswa. Ndokutaura nyaya iyi mudzimai akadai achiti kudini. Mati ndozvinoita hombe kune zvinhu hope kune zvinhu zvakadaro iri. Kune zvinhu zvakadaro iri. Ndo nyaya dzakaipaka nyaya dzisingaite. Akatoti atira mashoko ekutoti ndo urombo iwo. Ukaona munhu achigona kuita izvozvo kuti uri kuromba. Taifana kutoenda kana kuchechi kwedu mubatsirwe baba. Wopedza kadaro zinoita sei? Asina kunaka. Kutaura kwemudzimai. Amai pawakanoudzwa mashoko nemwana vakati kudini? Amai pawakanoudzwa nemwana vakabva vagamuchira nyaya ishi. Ndobva vaita bonde nemwana. Okay. Mwana achibva atora zvakaudzwa nazvo ndobva aenda nazvo kumbatsiri. Aenda kumbatsiri mwana ndokubva iye anzi unofanira kuita chimwe chinhu chinofanira kuratidza kuti iwewe wakaenda ikoko ndiko wakadzoka nemari. Okay. Kumberengwa kune vakomana vematombo. Kune mamaini ndokubva aenda mukomana uyu achibva adzoka achinzi iye ane dombo raarova remari ende zvechokwadi dombo iri rakanoitika akariwana ndobva kubuda mari. Mungaziva here kuti akabata dombo rakakura sei uye akaita mari mushure mekuita zvese izvi zvaangaudzwa nemubatsiri? Right, mari haina kubuda but pakabuda nyaya ye 3 kgs the gold. 3 kgs? What? The gold. Zvekuti vamwe vakatombomira kushanda vachitevererana naye ndokubva tenga motokari dziri kuita 2 anditika achibva tsoga maground ekuda kuti sei ada kuvakisa bhawa ane zvakawanda zvakaita. So izvezvi munhu watotaura uyu aiwa ingesha. Okay. Ane mari dzake. So zvadaro amai vake vakazofa. Amai vafa. Amai vachibva vanobuda mudzimu kumwanasikana wehanzvadzi yavo kumusha kwavo. Kuti inini ndakafa ndakasviba ndakafa ndine chigumbu mwanakomana wangu akandiita mudzimai. Yes. Ava kuti vadzoke vataure nyaya iyi paikabvunzi mwinyi yakazobuda ichinzi iyo vanatezvara vana sekuru vaona muzukuru aita mari varida kutsvaga pekumudyira mari vakaitanga vachibva nyarara. But munhu aitsva nyaya iyi munhu ane mwanasikana aibudirwa nemhepo ishi. Pose paafamba ndo nyaya yachona akatombonzi imimi ndiri kubuda muzionere ndichazorova homo yandiri kugara iyo kuti mufambire nyaya idzi kusvikira vaenda but yatsikwa kudaro. Mufi akati alright ndazviona vazukuru vangu vana vevana vangu ndakuenda kumba kwavo. Vaudzwa ndakuenda kumba kwavo ndobva kutumirwa shoko kunzi mwana adonhera mumugondi mumutsime mugoti wepamba une chivharo. Akavhura mugodi akapinda akapinda. Vanhu vakazouya kuzokumbira kuti vashandise mugodhi ndo vakazoziva kuti mune mwana aita 2 days asingaonekwi akatofa ndobva aburiswa. Saka ndiri kuti Mberengwa chachiratidzo chokuti tizivane kuti muzive kuti pamba pakaitika zvinhu zvine papi. Tobva ipapo vana pachavo vepamba vaimwa tii amiti vakanetsena sei kwakurwisana kwakutemana umwe mwana achibva afa. Vakatemana nei? Kutemana nemakapu chaiwo kutemana makapu esimba yayo kutema umwe mwana ndepasi kuzotakuriswa chipatara mwana afa. Hakuna munhu. Zvinhu zvakaitika pa 2 months kumashure uku izvezvi zvakare kuchibva kwabva vamwe vanhu kunoita 2 kubva muna November December kuchibva kwabva vamwe kunoita 2 vana vemunhu 1 kureva kuti imba yake vana 4 ese vaita sei vavharika. Ahana kutaura chiri kukonzeresa but aifamba achizwa nyaya dzake. Right. Munhu uyu ane vana vashaya ukama hwake nemwana akanoromba akanosvina naamai wakamira sei? Wacho akanoromba ndiani vana vari kufa? Aizi iye akaromba iyeye iwe wakubata 3 kgs. Wakubata 3 kgs yeye ndiye ane vana vari kufa. Vari pofe vese vapera kudaro ari kurotesa even paanofamba zvisi kuvanzika zviri kubuda pachena haangatauri ndobva zvapindira kumba kwemukoma musi wa1 unoyu ndobva mwana afa ndobva zvabatwa kati aiwozvo yati kubata svika nyaya iri kwaiga vanhu vaya vachibva ti family ngatifambei tese mukomana achibva aramba svika ngatifambe veukama achibva vaenda vakanoungana pamba kati vana vako vakafa iwe
iko zvino zvatapindira uko kwedu kwafa 1 but zvatiri kunza zviri kunzi iwewe uni zvinhu zvaunofana kupupura iwe kusvikira aramba kusvikira vakomana vaungana vakati tichaenda kujere but kujere kwedu tichaenda iwewe wafa nokuti hatingaperi nyaya tiri kuziva uri kurambire kuenda munhu uyu akataka kuvaudza uye akati kana muchinge mazofamba kumwe kwamunoenda kunyange ndisiri ndatanga nyaya iyi kuti muzive kuti mufi uyu ari kuita nyaya idzi agamuchira zvamaita pane chiratidzo chandisingagoni kukuudzai nokuti ndikakuudzai chiratidzo ichi amuenderere mberi munocha asi muchaona chiratidzo ichocho ndo chamuchaona kwamaenda kazvikanzi hatichaendi kumwe toda iwewe waona zvinhu tibatsire zvikanzi handichada kuti ume kwatiri pamba penyu ipapo kunyanya pamba papedzisira kufiwa apa pakatsvuka ropa apa ndo pandoda kuuya mushedze yauye vachibva shedza vachibva vaenda ipapo papa vanhu vaungana imwai mvura iyi gezai itai zvakati anoziva nezvaakaita pupura uchidarika pamvura iyi uchienda yes but tiri kuda kuti titaure kuti anoziva zvakonzeresa izvi ari kutorota izvi zvachinzi ita zvakati ndiye anofanira kupupura zvinhu izvi achibva apinda achibva taura kuti ndinopupura kuti inini ndakaita cheupombwe naamai vangu haana kutaura vanhu vachinzwa Zimbabwe ainzi pfugama uchitaura wega nemumwoyo asi kana wataura mashoko mumwoyo machona tinoda muromo nonga achisimuka musataure nemuromo nemumwoyo muromo usingasumuke aiwa pauri kutaura nemuromo zvisinganzwike but muromo wako ngausumuke kureva kutaura vanhu vakaungana mukoma KB amai ava pamba ipapo ndo pavakavigwa muyadhi so vakutaura uya nemwana pakafiwa akabva azonzi kwete pekupedzesera handeikumba kune munhu akafirwa navanhu akawanda ndobva vaenda saka muyadhi maanga azviona kuti muyadhi imomo zvakare ndo makavigwa mai vaya right mai vakatovaviga akatenga zve zvakawanda akavakira guva zvakadakanaka Zimbabwe tiri kutaura nezvepamba pane guva rakaiswa malaits kuchema mai vake zvadaro mukoma KB nguva yaakataura vamwe vasati apera amai vakabuda mubedroom vakafa vacho mushakabvu akapfeka hembe vanofungidzwa kuti ndiyo yakapedzisira kupfekwa pakufa kwavo vachifamba vakananga kuguva vachinosvika kuguva kuita muti wakareba waikoromoka senge marasha lese muti wakamira ndirika wakamira kudara una mabranches senge danda rakamiswa richibva tasenge ratsvuka marasha kubva kumusoro achidona pasi iwo muti uchitopera kusvika pasi kuti no hapaisina munhu mapasti 2 dzemasikati akasikwa nyika vanhu vese vanga varipo vachitovaona varipo vakatarisa kudai ndiyezi mubatsiri achibva ati ndinoenderera here mberi pane chamuri kuda here handina kumbokuudzai kuti pane chiratidzo asi chiratidzo ichi ndikakuudzai munotya ndiani aida kuzosangana namai vakafa pana pakamira kana takauya hapana garai pasina hama yenyu garai pasina hama yenyu akuudzei munofanira kuripa zvese zvamuri kuona izvi zvakauya nenyaya iyoyo yaita kuti mai havafambe kuenda apo mai vagamuchira kuti mashoko andiri kukonzeresa kuti ndiparadze musha ndamanzwa ndiye ende munhu wacho ndiyei aita zvinhu izvi ndiye akandibata but honai Zimbabwe chimwe chidzidzo chandakataura nemwe mukuru wenzvimbo yachitaura achiti mukatarisa mwana uyu paakaita zvinhu izvi namai vake haana kurepa amai vakawirirana saka kune zvimwe zvinhu zvokuti mukawirirana but kana iri mhosva mumwe kana achibva azofa idambudziko saka musi weSaturday iri kuuya kwete yanhasi iyi ndo pari kunzi pamusha apa pari kuitwa usiku hwese vanhu vachiita zvavari kuita vachienda kuguva izvi zvinhu zviri kutaura izvi zvakandotaurwa nemunhu akagarwa nemhepo kuti kana muchinge maita zvinhu izvi ndaripo paitwa zvakati muchaenda kuguva kwangu kana maona zvakati futi moziva kuti ndagamuchira hapana kaudzwa kuti zvipi but manzi mune chamuchaona futi kuguva kwete zvakutaurwa nemubatsiri zviri kutaurwa nemunhu ari kubudirwa so kuripa uku aruda kuripwa nei mushakabvu hapana zvakataura kwanzi izvo achataura zvakare kwanzi pane mhepo ichabuda zvakare kwanzi haichabudi pamwana uyu agara achibuda uyu kwanzi yakutobuda pane mumwe munhu akanyarara ndo panichauya handingaitiwe mukadzi nemwana so havachazivi kuti hama dzacho vana sekuru zvakare vamirira kunzwa zvakare kuti iko kufa kwakazoita amai kufa kwamwari here nekuti kwanzi vakatozoshedza kuti amai varwara vatofa vari kuchipatara hama dzaamai ava hazina kuziva kufa kwavo
kana kurwara kwawo mberengwa. Saka hama dzaziva kuti pane mwanakomana akanoromba anditi yes akashina namai vake vari kuti kudini ndonyaya vari kunzigarai pasi ende chinhu chavakaudzwa ipapo zvikanziso kuti musha mufi auya ega pana patiri mheremhere mukaita mheremhere kunyanya imimi verudzi rwemwanakomana uyu muchapera nokuti uyu mufi uyu hatina zvatigona kutaura kwaari iye njatuya kwatiri isusu mukamuona zoti aramwa aenda zvadhakwa saka zvaari kutaura tevedzerai ini semubatsiri ndichangopinda pakati penyu kuti zvinoitwa sezvizvi but maipera kufa dai munhu asina kupupura uyu izvozvi kutaura kunoku vanhu vangani vafa nekuda kwekushina kwakaita mwana namai 5 vana vake 4 nevana vekwababa mukuru 1 5 wekwababa mukuru ndazoita kuti zvibude because pavafambira mwana wavo zvikanzi aiwa hazina kutangira pamuri kwakafa vakawandeka kuti kwazvikatangira ine ndokwazviri nyaya iripo ndiyakati pati munhu iye ngapupure but angasikari kupupura kusvika vana vake vese 4 vapera